Amina zoa nuramba we amuzene. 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 Muzene. Amina zoa nuramba we amuzene. Amina vanuramba we amuzene. Amina zoa nuramba we amuzene. Vanuramba vachiutevera. Vanuramba vachiutevera. Vanuramba vachiutevera. Vanuramba vachiutevera. Vanu vanuramba vachiutevera. Vanu vanuramba vachiutevera. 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 Amen. Munoona Lord Gay mweya mutsvene chiedzo uri izi kuramba nekuti mweya mutsvene zvapedza unogona kuya kwamunhu akashoreka baba mweya mutsvene uno chiedzo unoziva mweya mutsvene ndiye muchiedzo manje kuti unodarika satani wacho unoziva mweya mutsvene unogona kutaura pamunhu baba Lord Gay anotaura language yei munoziva pane imwe language inondidakidza ndika nevaprofiti amene amakamboinzwa vaprofiti vane kalanguage kavozo if you are not careful manje unogona kuti hausi mweya uzwa mataurire ari kuita iwe utori mweya baba wavharwa wakotsidzwa nekalanguage ndichicharangarira memba yakaprofita corona iyei ichiti ndaona chirwere chauya chabuda nemugungwa waona mataurire aita aitaura zvakashoreka vemadzibaba akasekwa neeven timu remunyika rekumaredhiyo rekumatv rakamuburisa pamaredhiyo richimuseka timu remagurupu edare rajehovha mazhinji vachimuseka kuti hakuna zvakadaro usu mweya uyu vakatsvinyira vakaseka yakazoti yoya corona baba kuti uona kuti vanhu ava masatanist hapana anozombodzosa audio yekuti omana takaseka mweya uyu mweya uyu ehe ane kamutauriro kake zvake kakadhakwa but mweya uyu because usually vanhu vane indakatozofunzwa naLord Isaka dai pakuna mambo Isaka ndikadaende ndiri kusame problem because mambo Isaka vanoremembe pavakanga vari kudomboshaa rimwe gore pane umwe musangano wegore umwe muprofita akareruka baba akatopfeka gemenzi rinenge risina kuwachwa atape magemenzi mamwaya nazavazati zvinhu hazvina kumira musha zvino kusikotuka munhu akutambudzika akasumuka baba akasumuka munhu yenu pamba akati ndanzi nemweya bvisai mari dzenyu kumabhengi ndaona mari dzenyu dzavharirwa mumabhengi mabirwa mari mazano anga akuronga dhiri rekuti abire vanhu mapenjeni mari dzavo mazano angangoerekana angoti mari emayusa yawe mari yakati mari vakuisa kumazimudhora here zokuti munhu akangoruza mari dzake baba pamusangano gore baba pakaita ruzha ngagare pasako kanopenga kampora ngagagare paso panga mukaona vanhu vaneti pakada pakaona vanhu vanongoti iwe gara pasogara musambofamba makateera apostora kadaro atori madhimoni chaivo mashavi chaivo because usually vanokurasisai but this improved was right nekushupika nekutambudzika kwake negemenzi rake iroro rakadaro rakareruka he was right saka inini vacho vanorambwa yavo ndovandoda kutonyanyoteerera because ndinovazozati isusu vatema tiri usually torambwa mweya tichiuteerera kazhinji kacho saka ini vanotorambwa ndovandotoda kunyanyototeerera ndinovazovateerera kuti vari kuti kudii then I can make my own mind
ama grown ass man ka kuti murume mukuru andigona kuti ndiiswe mukeji neumwe murume kuti usateerere uyu ana mweya kana usateerere usaende kunyika iyo hakuna mweya kana anditeerere umwe murume to that level never I will use my own mind andina umwe mwari kunze kwangu ndinotenda kuna mwari ari mandiri andichozoona umwe wamwari kunze kwangu handina mate vamwe vanhu baba kuti vandiparidze paridze kuti usateerere uyu usateerere I make my own decision You know what? Is this quantity? Kota kapua fault na manu ereka. Takapua semi-site na Jacob. Ama Jacob baka tu semi-site. Zaita roli mutuye mupostu rano na half. Kuti semi. Zunuta roli half. Nisa kwa jiri semi-second. Kuti chia half-second jiri. Saka kuti semi. Zunuta roli half. Site kuona. Saka mpostura ana full site nekuti mpostura anenge asina mweya mutsvene unorapa nhuka senzira. Saka ane full site ndima gameboy mas gameboy because ane mweya mutsvene wacho. Saka anokwanisa kubvunza chinhu ngirozoudzwa nengirozi because ngirozi inoziya zvese. Saka ane full site. Inini mpostura ndine semi site. Saka ndinoona half. Saka kuona half kwandinondireka ndotokusenzisa zvaka pa half. Pane pandozogumira apa pakuda mambo mas game because andi ane mweya mutsvene wacho ane nzira yacho. Ane full site ndine semi site saka vapostori vakawanda vamwe vanosvinukisa vada kuzvita kunge vane full site vangonzwa chinhu kumudzimu unoera anobvangoti hausomweya anokasika kutuka vasati vabvunza mweya mutsvene chapupu chemweya mutumi mutatu zvinotaura kuti mweya mutsvene unopupurwa nekutsinirwa neumwe mweya sezvakaitika pana Arisidia vakapupurwa naBenjamin vaive nefull site aBenjamin 1966 pavakaenda kwamurehwa vachinotsura murehwa maJordan nekurambaidza murehwa zvainge yakuita yakuita zvisiri zviri kunze kwedare aBenjamin vaive nemweya mutsvene mweya mutsvene unova full site vakabva vapupura mweya kuti uyu mweya mutsvene uchitaura pana Arisidia ndowechokwadi nekuti vakati mashambanzoo ndichataura nemi mashambanzoo akabatwa nemweya mutsvene ndaArisidia vakataura nemweya mutsvene aBenjamin vakati vakaimba ndatena ndichina kirairo nazvanzi mama akamirira muviri uno kuti utaure zvinondanzi mweya mutsvene wataura pana mai avo nekuti aBenjamin vaive nefull site kuti munoti vapostori havana full site vese vapostori vanga vanzwa mweya uchitaura pana Arisidia vanga vangomirira chete kuti aBenjamin achitaura nemweya vati vachitaura mashambanzoo zvinobva zvatongokuudzai kuti mupostori haana full site haone zvakazara full site chinokwanisa kuona zvakazara mweya mutsvene kuziva kwenyama kufa kuziva kwemweya kupona kunova kufa kupi pakuti mupostori anosvika paanogumira ndopaanosvikofira ipapo saka panoda mupenyu mweya mutsvene mupenyu semweya mutsvene nzira iyi inotaura pana mambo masegemba inokupai full site yenyaya yacho yese ichitenderera sekoro racho rese risave semi asi kuti rive full site kuona kwakazara saka munoona Lord K vazhinji havashandise this critical analysis seina Peter yekunasokuongorora zvinhu inyande yona kuti ubapo iyo yagumira yapera pape saka ukabvunza kumanodaridza kubonyaya kana vhesi raasingaziva anotaura kuti haako vakuru mubvunze one vhesi ranozoetakamwana nemuprofiti kana ramai vekubhulawaya vana mwamai vekubhulawaya vanonzwa mweya zvokuti kuti vhesi akambona kunani kana asingazivi haa kutaura iri madzibaba andizive kuvakuru anenge asingarizive vhesi rii asi ukasangana namai vaya vakarimba handindakarimiswa nemweyaa zvinotaura munhu asiri murevi weidi anorasisa vapostori zvino vapostori vakadari vataanavo manje mudare ndo vari kutirasisa paanogumira haagoni kubvuma kuti apa ndapererwa apa ndagumirwa apa kana minetsanangura ndivake ndundi dzoona kuti dzinoita here haadi izvozvo because iye arida kuzvimutendi iye anenge ada kuzviita kuti ndisu tinofanira kuparidza nyika akazvipa chigaro vakazvipa zvigaro nezvituru kuti isu ndisu hapana mumwe munhu anofanira kuparidza nyika saka vakasvika pavanopererwa vanongoti kuvakuru vachinyepa kana kuti vanoti zvichaanehwa izvozvo izvo izvo zvichaanehwai vanopererwa kusvika vobva vazvipa katsanangureko kugadzira vakagara umambo vachiri panyika vanoseka ana mudyiwana naamikiri kuti vakagara umambo but ivo vakatogara umambo wese because ivo vakatoona mistake yakaitwana naamikiri naamudyiwa ivo vanopinda musame mistake yokugara umambo mupostori ane semi site asina basa kuti ndewokupi chero wokwane gomo chero wokudomboshama chero wokwamurehwa ane semi site haana full site haone zvese mupostori saka makaona izwi rakati kana makwasana paipai makadiko madzibaba ati makadiwo nemutsa madzibaba third statement vazhinji vanoti rakadiko rajohani vanoti mutembedzanwa izvozvo izvo should tell you automatically kuti tsananguro dzinenge dziina vanhingi vedomboshava vanga vavhikashi
Dombo Shang, Sarangon Zarizu, Zekapu, Ogna Peter, Sotaraji Peter, Anopo, Sarangon Zanopo, Afikash, Sakam Timbezanwa, Potopotu Nogonosco, close to full sight. Quite a good Afikash, and what it is still under Dombo Shang. It is so yes, ah, Mogango Taylor, Apostle, I don't name Jirasqua, name Jirasqua. Because vazhinji ma satanists. Satanism kuita kwakaipa kwaunoita zviroti munhu anonwa ropa ndiye musatanist kana kuti anobuda achinzi uyu musatanist ndiye musatanist. Musatanist munhu anopesana neumwari neujesu neukristu neumwari munhu angori opposite from umwari ari opposite musatanist. Mwari akati musave mhombwe iwe kana uri mhombwe utori musatanist. Uzokufadzani. Because panic for the American father Satan, you will decide to go for Zan. Samurona, Lord K. Yeah, that's only how to Kuramba is very easy. Is very easy. Panico Katamunyama with him, Zimbabwanga Namwe, Ongo Karakaku, that is Wamba. I didn't do another Bamwe, Manjibus. We don't know Shamar or William Kazu, or William Kazu, or under you. What a go is a queen girls food to Kazu, or Nagu Tonga Tonga. Girls as Obo Bogas, but no more projects. We are in Adism Kazu. Here Panim Kazu, in Adism Kazu. Because he told him, because I didn't do no game Kazoy. If you're not, oh shit, I will quote this one to you in your name, Kazuaki, Saka. Sangro Zemes of Ganjuga, you didn't have some Kazoo. Doctor, and you have a Tarasta and Dinning. Was an Avasha out to Bray Bram as his own. By Jinjakatora Moss, and then remember, it would come with the Jesuits in the morning. In Kazaka, Baron, where Chaiwan Kazanwe. But remember, you don't go more on game Kazoo. I also, I pass out to Munarpamwe. Inongoona nge mukadzi wake so chirari pamwe anenge chingomuona nge mukadzi wake zvino unodzokera kumashure kana mari auite bozi ngiro zvino sunga ane mari nemari ropa iri shit akare kuita munyama ari mukadzi wakabarwa ngiro dzine hasha hawa irasa kwairasa saka akuramba mweya kuri izi fanika vamwe vanoita munyama wekuti vanenge vakakura nemunhu anenge abatwa nemweya mutsvene dambudziko so it's very difficult.